vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions kana kuri kunziwo munenge muchidawo kubuda pakamera muchida kutaurawo confession yenyu, aiwa munongouya kuinbox kwangu then mobva mazotiudza uko kwamunenge muri, then tobva tazozama kuti timu yedu inge ichizouya ikoko, then imimi munozodecida kuti chiso chenyu munenge muchida kuti chinge chichizobuda here pavidhiyo kana kuti tozoita zviya zvekuvanza chiso chenyu. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Nyaya yangu mukoma ipfupisa chaizvo, ininiwo ndiri pasta asi ndiri kudawo kureurura izvo zvandakasangana nazvo muchechi umo mandinonamata mushure mekunge ndasangana nezvose izvo zvandakasangana neniwo ndikabva ndazojoiniswa. Chechi yandinonamata mukoma inonyanya kukoshesa kuti munhu unofanira kuti unge uchirakidzira kuti uri munhu akaropafadzwa naMwari, as in kuva nemba, motikari, kuvawo neupenyu hwekuti hunenge huchiyemurika. Zvino mukoma, inini semunhu wekuti ndainge ndichingostrugula, ndo pandakabva ndazongotangawo kungofarirwa out of nowhere naapostle. This was after ndainvitwa kuti ndinge ndichiuya ndichizova a guest pastor. Saka ndakazoti ndaparidza ndokubva vaona kuti shoko raMwari zvechokwadi rainge ririmo mumwoyo mangu. Vakabva vazoti ivo vainge vachida kuti ndinge ndichishanda padhuze navo. Ndikabva ndazotanga kushanda naapostle avo vamwe vevaapostol vemuchechi medu, asi ivo vakuru kwandiri. Takazoti zvino tava kutanga kufamba tiri tose tichienda kumasangano, masangano echechi yedu akasiyana-siyana across Zimbabwe. Vaiwanzokuti kana tirimo mumotikari, ndaizoti paya kana kuri kunzi inini ndinenge ndabatirwa nehope, ndaiti paya pakunopepuka ndaibva ndaona kuti apostol navowo vanenge vakatorara apa motikari inenge ichitravela at a very high speed. Zvinhu izvi pazvakatanga kuitika ndakatofungidzira kuti panapa tava kutoita accident, ndichifungidzira kuti zvimwe kuda vainge vabatwa nefatigue, asi ndakazoti ndoda nyatsokumboona kuti chii chinomboitika kwavari apostol, because each and every time taiti tichitravela ivo vainge vasingadi kuti tinge tichizorodzana. Vaingoda kuti kana kuri kunzi tinenge tiine kwatinenge tichienda, kubva tichisimuka tichibva kumba kwavo kusvika tichinosvika uko kwatinenge tichienda, ndivo chete vanenge vachidriver. It doesn't matter how many hours he would drive. Nekukura kwavo munhu wekuti haaneti nekudriver. Saka ndakazonotisa kuti ivo most of the times vanoti paya pakunodriver vanotanga kungovhara maziso avo zvishoma nezvishoma, wobva watoona kutoti avo vanenge vatotarisa kusaidi, kana ngonono chaidzo vanenge vachitodziridza. Ndakabva ndazovabvunza one day, takati tiri munzira tichienda uko kwatainge tichienda, ndokubva ndavabvunza kuti why is it apostle, nguva zhinji kana kuri kunzi tikafamba usiku ndinowanzokuona kuti motikari inenge isina munhu anenge achiityaira, yet motikari inenge isingabudi muroad, isingaiti sei, apa inenge ichitravela at a very high speed but tisingaiti accident. Zvinombofamba sei? Apostol ndopa vakabva vazotanga kundiudza nyaya yavo. Vakati ivo kubva vachiri mwana mudiki, hanzi mudzinza rekwavo kwainge kuchingoitwa izvozvo zvekubata mishonga. Vanhu vazhinji hanzi vanobva kudzinza rekwavo vainge vakaromba, saka vainge vanziridza urombwa hwavo vachiita zveun'anga. Vaizoti paya kana munhu auya kuzobatsirwa kwavari, then vaizoshandisa zvikwambo zvavo nezvidhoma zvavo kuti vange vachizorapa varapwa avo vanenge vauya kwavari. Asi apostol ava vakabva vati hanzi zvidhoma zvirimo mumusha mavo zvakawandisisa zvekuti kunyange hanzi zvikada kupiwa Zimbabwe yose zvinokwanisa kutosara zvingorimo mumusha, because zvinhu izvi hanzi zvakabva kare nakare zvichingozvarana. Zvekare hanzi kune vamwe sekuru wavo uyo wavainge vachiti ndiye tateguru wavo, hanzi zvaainge akaita ndezvekudai so
aiti kana murapwa auya kuzorapwa, kana kuri kunzi munhu iyeye anenge achida imwe mishonga iya yekuti akwanise kukuvadza vamwe vanhu, vaizoita dzimwe mhiko dzekuti iye paanozofa vobva vazotora mweya wake. Mushure mekunge vatora mweya wake, vaibva vazomushandurawo nayewo obva azoitawo chidhoma icho chekuti paya pekuti umwe munhu akazouya achiti iye ari kuda kurovesa umwe munhu nezvidhoma kana kuti kumurovesa nezvikwambo, vaibva vazotumidzira mweya weuya uyo ainge ambori murapwa wavo. Mushure mekunge afa, vakabva vazomutorera mweya wake. Ndichiudzwa zvose izvi mukoma, hana yangu ndakanzwa ichirova, because apostle ava vakabva vati kunyange inini mwanangu pandakazama kuti ndinge ndichizotendeuka mushure mekunge ndaroora, vakati ivo hanzi vainge vambosanganawo nematambudziko ekuti vainge vakagadzirwa neumwewo wehukama. Saka vakati vazowana amai apostle ndokubva vatambudzika pakuti amai apostle vange vachizobatira pamuviri. Ndo pavakabva vazofunga kuti zvainge zviri nani kuti vange vachitendeuka vafuratire zvose izvo zvainge zvichiitwa mudzinzare kwavo zvekubata-bata mishonga yakashatisisa. Hanzi vakazoti vatendeuka, ndo pavakabva vazoudzwa neuyo ainge achivanamatira akati, ndiri kuona kuti zviri pauri uri kuzvitiza zvako but hazvitiziki. Saka apostle vakabva vati zvinhu zvekuti zvakavashamisa kuti apa vainge vaenda kuchechi, mushure mekunge vaenda kuchechi vachinosvika kuya ndokubva varifewa back kuti vange vachidzokera kunogadzirisa chivanhu chavo. Apostle vakazoti vadzoka ndokubva vazogadzirisa chivanhu chavo, asi mukunogadzirisa zvinhu zviya zviya, hanzi ndakati ndichibva kumusha ndainge ndiine bhegi rangu iro randainge ndiinaro, ndakazoti ndakarigadzika pamakumbo, ndo pandakabva ndaona kuti mubhegi mainge muine chinhu icho chainge chirimo. Vakazoti vasvika mune imwe town, bhazi parakati ringe richiita recess, ndokubva vatora chibhegi chavo chiya vakabva vaenda nacho mutoilet. Vakazoti vavhura ndokubva vaona kuti mubhegi muya muya hanzi mainge muine nyoka yainge iri hombe. Nyoka iyi hanzi ivo havana kana kumbogara vaivhunduka, sezvo mukunokura kwavo zvinhu zvekuti vainge vakazviona kakawandisisa, nyoka dzinenge dzakaiswa zvuma all over the body. Saka nyoka iyi hanzi vakabva vaitora ndokubva vangoisiyawo mutoilet imomo, vakabva vadzokera zvavo mubhazi. Asi vakazoti vadzokera mubhazi ndokubva vaona kuti nyoka iya zvekare yainge yapinda mubhegi ravo, vasingazivi kuti yainge yadzokera sei mubhegi imomo, nekuti ivo vakati nguva yavakadropa nyoka iyoyo mutoilet vakabva vazoitukirira semadzidzisirwo acho avainge vakati vainge vakaitwa naamai vavo. Vakanzi kana kuri kunzi haudi zvikwambo zvemumusha muno, kana wazochiona face to face unofanira kuti unge uchizochitukirira. Kana ukaona chava kungoramba chava kukuteverera, unochitukirira chinodzoka chega. Saka ivo ndo zvavainge vakaita apo pavainge vari mutoilet, vakazama kutukirira nyoka iya iyo yainge ichirepresenta chidhoma, asi vakabva vazoona kuti chidhoma chiya chakabva chazodzokera zvekare muchibhegi chavo. Bhazi rakabva razofamba kuzosvika apostle vachizosvika kumba. Vakazoti vasvika kumba ndo pavakabva vazongogamuchira, asi ivo vachiti kugamuchira kwacho kwavakaita chidhoma ichi vakaita zvekuchigamuchira vari kuhope. Vakatoita zvekutotambidzwa nasekuru vavo, vakabva vanzi tora chidhoma ichi ndo chichakuchengeta, nekuti pane vasiri kuda kuti muupenyu hwako usazokwanisawo kubata mwana. Zvekare hanzi nehondo idzi dzainge dzichitobvawo nekusaidhi yekumhuri yekwaamai apostle, kwainge kuine vamwe vanhu vainge vachitokonzeresawo, vainge vasingade kuti amai apostle vange vachizobatawo mwana. Saka sekuru vaapostle vakazoya kuhope ndokubva vazovaudza apostle kuti ichi chidhoma ichi chandiri kuda kukupa ndokuda kuti chinge chichizokuchengetedza zvekare mudzimai wako ange achizokwanisa kubatirawo pamuviri. Vakazoti vagamuchira chidhoma chiya kuhope, hanzi ndakamuka ndokubva ndaona kuti mumaoko angu ndainge ndakabata nyoka iyaya iyo yavainge vakambodhampa mutoilet paya
bhazi parainge rakaita recess. Nyoka iyi ivo vachitaura vakati hanzi ndakaibata, ndainge ndakaibata ndakaita sekunge munhu ainge akabata kamwana kacheche. Nyoka iya hanzi yakabva yangonditarisa ndokubva yanyangarika, ende yainge yarakidza kuti zvose izvo zvainge zvaitika iyo nyoka yacho yainge yazvifarira. Kubva ipapo hanzi nyoka iyoyo yakabva yazotanga kushanduka, asi hanzi yakatora makore akati wandei ichishanduka mbichana mbichana. Hanzi chinhu chavakatanga kunotisa panyoka iyi ndechekuti nyoka yacho yakatanga kumera makumbo ndokubva yazotanga kumera maoko mbichana mbichana. Kudzamara vazoona kuti nyoka iyi zvino yainge yava kuchinja musoro wayo. Musoro wacho wanga watosiyana nemusoro uya wakaita sewenyoka. Yainge yava kuita sekunge yaida kudhivhelopa musoro wakaita semunhu. Kunyange muswe wainge uchidzokera mukati zvishoma nezvishoma. Hanzi kudzamara nyoka iya yazoshanduka kuita kadhara kainge kaine mazindebvu, ndo chakazova chidhoma chavo apostle vaya. Saka ivo vakati kuti ndinge ndichibuda muchechi ndakabva ndaona kuti zvainge zvisina kukodzera. Vakazongoramba vachingonamata varimo muchechi, ende vakangoramba vachingosimudzirwa varimo muchechi muya muya, kudzamara vazosvikawo pachinzvimbo chekuti vainge vava kunzi apostle, nekuda kwekuti ndivo vevamwe vakakwanisa kufambisa chechi kuti inge ichizosvika pairi. Saka vakazoti vagamuchidzwa chigaro ichocho cheuapostol, ndo pavakabva vaona kuti ivo vainge vachida kuti vange vachiiswa pamusoro pemamwe maapostol. Ndo pavakabva vatanga kushandisa chidhoma chavo icho chavakazoti pose pavanenge vachifamba kana vakangodhiraivha huri usiku, chidhoma ichocho chinoti hachidi kuti ivo vange vachidhiraivha, ndo chinobva chazouya chobva chazogara pasiti. Ivo vakabva vatoti pose paya pawaindiona ndakatarisa kudivi uchifungidzira kuti ndinenge ndiinewe mumotikari, hanzi uyo waunenge uchiona unenge usitombori mutumbi wangu. Vakabva vati uyo waunenge uchiona unenge usimbori mutumbi wangu, asi hanzi mumvuri wangu, ndo unenge wasiya wagwadzikwa nechidhoma chiya padriver seat, zvekuti munhu anongofungidzira kuti mumotikari umo mune munhu arimo ari kudhiraivha, yet chidhara ichocho hanzi ndo chinenge chichidhiraivha motikari. Mukoma nekufamba kwenguva apostol ava vakazongoramba vongondiudza zvose izvo zvainge zvichiitika mudzinza rekwavo. Kudzamara neniwo mukoma ndazongozviudza kuti ko ndadii ndangowanawo chinoita kuti ndinge ndichikwanisawo kuwana simba rekuti paya kana kuri kunzi ndikanamatira vanhu vanodonha, ndo simba randainge ndichida. Ndakabva ndazoenda kuya mukoma, ndakati ndaendeswa kumusha kwaapostol ndakabva ndazopiwa muswe wedzvinyu, ndo chikwambo chacho ichocho chandakabatiswa. Ndakati ndabatiswa muswe uya wedzvinyu ndokubva wanyangarika, but kunyangarika kwacho kwawakaita wakabva wazopinda muruoko rwangu urwo rwekurudyi, ende ndinogara ndichinzwa kuti ruoko rwangu urwu rune simba rwakanyanyisa. Zvekare paya pandinenge ndichinamatira munhu uya, kana ndikangogara ndamuturika ruoko rwangu rwekaright anobva atodonha. Kana aine madhimoni awo anenge ari paari, madhimoni aya anobva atotanga kutomanifesta, ende sometimes vamwe vanhu vanozotofungidzira kuti idhimoni rinenge richimanifesta, but dzimwe nguva mweya unenge uri paari, mweya wake uyo waakazvarwa nawo unenge uchizama kuti unge uchirwidzana nechikwambo chacho icho chakaiswa muruoko rwangu mushure mekunge ndapiwa muswe wedzvinyu. Saka mweya wake ndiwo unenge uchizama kurwa kuti usaitiswa izvozvo zvekumanifesta, sezvo unenge uri mweya wekuti unenge usina kusimbiswa, haukwanisi kuti unge uchizorwidzana nemhepo iyo yakaturikwa paruoko rwangu rwekaright. Therefore munhu anobva azotanga kuita sekunge munhu ari kumanifesta, ende zvimwe zvacho zvaanenge achimanifesta zvinenge zvisitombori zvinhu zvinenge zvakaitika kana kuti zvinhu zvichazoitika, asi mweya wake
ndiwo unenge wanyanyisa kushungurudzwa. Saka pane communication inenge ichitoitika in the spirit world. Mweya wake unobva waudzwa kuti taura zvakati kuti ndinge ndichikuregedza, then mweya uya unenge wanyanyisa kushungurudzwa unobva wangotaura izvo zvaunenge waudzwa kuti unge uchitaura, kuitira kuti unge uchizosunungurwa. Mhiko dzangu dzandakangopiwa ndedzekuti hanzi handifaniri kuti ndinge ndichimhanyisana nemukurumbira, nekuti simba randiinaro muruoko rwangu rwekwa-right, dai kwanga kuri kunzi ndiri munhu anoda mukurumbira, ndingadai ndakatanga imwe chechi yekuti vanhu vangadai vachizara, kunyange nyika yose ingadai ichiuya kwandiri, potse potse kana pasi rose ringadai richiuya kwandiri. Asi mhiko dzacho ndidzodzo mukoma. Handifaniri kuti ndinge ndichizoita zviya zvekuti vanhu vanozotanga kundiziva kana kutsvaka mukurumbira. Ndokusaka ndichiita zvinhu zvangu muchinyararire. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Vedu, ichibva kuna pasta. Hanzi ndo nhoroondo yandakaudzwa naapostol. Mushure mekunge vandiudza nhoroondo iyoyo, ndokubva vazoti handei, then ndokubva tazoenda kudzinde uko kwakatangira dzinza ravo, ndikabva ndazonopiwa hanzi muswe wedzvenyu. Muswe uya ndakati ndaupfumbata muruoko rwangu, muswe wacho ukabva wapinda muruoko rwangu rwekwa-right. Nhau ndava nesimba rakawandisisa. Hei, zvinotyisa kuti paya pakuzonzi hanzi kumanifesta, mweya wemunhu ndo unenge uchitoshungurudzwa uchinzi taura taura, uchitotochewa kuspirit world ikoko. Zvakangooma hazvo Vedu we.